Makadi sekuru. Alhamdulillah ndino simba. Ndino simba icho. Parise ko pauche apa ma. Pamuru kugara mazana. So far iri ratakapiwa namadhokota ndakulisiya iri. Ndakuenda ndichipora. Mwari vanotibatsira plus zvimishonga izvi tinongoja. Alhamdulillah ndapa wheelchair pari right. Anditi. Vamwe vakavanoti ko zvino achapola kana iri nganga anozoita se accident. Akadika na kuzviona pa grass apa kuti kwandiri kuenda kunjaneza janeza tsaona obareka kuenda parwendero. Muprofita kana Jesu haana pasina kupinda pamiyedu. Ukaona nganga isingapinde patsaona ichi chinhu chakanaka nokuti nganga inofana kuuya natsaona. Nokuti nganga kana yapinda tsaona yemotokari ichibuda isina chiwanga kuleva kuti maspirits yanga yauya but nganga yabuda. Anditi. Saka zvina kuipa kuti ati nganga ipinde patsaona nganga inopinda patsaona. Anditi. Kana dai kuri kuti zvanzi tsaona singaitike even atongo nyika anga singasangane nematambudziko asi tese munhu wese akasikwa na Allah subhanahu wa ta'ala anosangana netsaona. Saka kugara pa wheelchair kana dokota akandibvunza sekuru tinokuoperate sei ndakati aiwa kana ndichinzi ndiri kuzoka nekuda kwokuti vadzimu vari kushanda ita usaite zvokundipa chiwewe ita zvokuti ndife ndione kuti vadzimu vari kwere ndinozokera. Saka theatre yangu ndakaenda direct madhokota akaita zvavanokwanisa yakaita 2 weeks ndakaenda ndikabviswa mabhandeji nemastitch handina kana chironda handisi kuchiziva kuti chiri papi. Handiti. Zvino imi zvamuri ng'anga uko ari madhokota pamishonga yenyu yechivanhu neyamuri kupiwa nemadhokota apa muri kuzvifambisa sei? Alhamdulillah kana muzukuru wangu chaimu mwatiri kurapa cancer panapa takamuende tinomupa mishonga anoenda kwadhokota ondotariswa. Dhokota akatarisa mishonga yecancer yatinayo panapa akataura kuti 90% yemishonga wako urushandisa wecancer hatisi kuona problem nokuti cancer yake yasalira pachironda. Saka madhokota yese avashole maherbs kana ari right. Bosi madhokota isusu tikashandisa mishonga uyu kana inini ndikashandisa mishonga uyu ndikaenda kwadhokota anotarisa nokuti dhokota munhu anoziva anotesta kuona kuti isite poison but akaona kuti haisi poison. Saka dhokota alhamdulillah akataura kuti mishonga yenyu iri right kana ini ndikadya nhasi nokuti ini ndaitwa operation handifanoita chikonyeka ini ndiri chapola ndiri kurapa vanhu pandaitwa operation poora iyai ndakangopiwa mishonga ndichipiwa nebetadine ndakangoti alhamdulillah betadine inobva kumaherbs ini ndakangotora betadine yacho apola ndakaita yekumwa porridge ndikamwa mapiritsi zvese pandakadzokera pa 2 weeks handina chironda. Handiti. Saka kureva kuti wose kuti imimi vanhu vakauya pano kuzobatsirwa munototo apa ndo pangu apa enda kuna chiremba. Alhamdulillah sure. Handiti. Aiwa tinotenda notinozaka tozonzwa kuti dzimwe nganga dzinobva dzati izvi zvirasa zvekunana chiremba usasanganise. Ukaona munhu achitaura kuti izvi zvirasa zvadhokota unganga iwo ari kudzidzira kana ari madini mizimu yakanaka pane panofamba nemidzimu chete spirit yamunhu nokuti apore iri right kana iri spirit yokuti munhu abata zvinhu zvine chikaranga chibhoyi zvinhu zvakaipa zvega iko kwatingatiendesa munhu dhokota munhu ari wane chishiri atiendesa kwadhokota ndezangu asi chironda accident ndiya dhokota. Dhokota anoziva kuti ichi neichi noti dhokota ane drip handiti. Saka zvinhu zvake zvina magetsi ngati alhamdulillah ng'anga ina magetsi. Tinotenda sekuru tinokushuvirai kupona nekukurumidza. Ndatopola kana vese vekusouth Africa vasache ndapola ini. Handiti. Ndikusumuka mazuva ano ndikufamba. Handiti. Aiwa tinotenda sekuru. Tauya kuno sekuru nedambudziko revanzvadzi muzukuru wenyu ari muno rakamira sei sekuru kana kuti tonzokobva kwavari? Alhamdulillah rabbil alamin muzukuru auya mudzimai munoona nyaya inoitika ndeyekuti vadzimai vari muZimbabwe nedzimwe nyika vanoshuvira kutsvaga kuti vawane zvinovabatsira so mukutsvaga imomo anotsvaga nezvese. Saka mudzimai uyu ane dambudziko rake kuti munhu ane zvinhu zvake zvaibatika tingati pamwe pacho vapiwa machira pamwe pacho opiwa mushonga. Saka mwana uyu akapiwa mushonga wekuti upenyu wake uchinje. Alhamdulillah ndo zvinhu zvamutambudza. Saka isusu hatina dambudziko tinomubuditsira pachena semunhu anenge achema sekuru so but akawanda achapola indakabva kuMalawi ke ndimona kuMalawi
ndakabva mai manje kumusha kana akanditendera nekuseru ndendichitenderera asi ndiri kuona poli kuenda handiti saka sekuru asati atenderera regai tinzwe kubva kwaari kuti zvakamira sei vanzvadzi makadii tiripo makadii tinotenda dambudziko razokusvitsai kuti muzoti regai ndinobatsirwa nasekuru achapolava nderechi uye rakatanga sei dambudziko randinaro chandisimudza chaicho pane dzinongova ini ndiri munhu aiita cross border aitsvaga zvakawanda ndichienda kunana Zambia Malawi kupi ndichihodha zvinhu zvangu ndishuya ndichitengesa dambudziko randanaro mukufamba kwangu ndakasangana nemurume wandakafambidzanawo naye anga ari truck driver aibva kuZambia takafambidzana nguva refu tichiwirirana asi mukufamba kwedu umwe wangu akazosvika paakashaya ndakangoti garei chingovana ashaya ndo pakatanga dambudziko randisvitsa pano ekuti izvezvi ndakurota achindivinga anotovhura dhonge munhu ari kupinda mumba mupenyu osvika ndakarara otopinda mumachira toita bonde zvakatanga ari mumwe chete asi dambudziko rakurisa zvekuti pari zvino vanhu ava vaviri wandiri kuziva ndiye wangu wandaifamba naye umwe wacho uyo handisi kunzwisisa handisi kuziva saka ndati rega ndimbonotsvagawo kubatsirwa kwasekuru zvaanenge yakareba zvakadii ndingati zvekuya ari ega zvakaitika kwemwedzi inoita 2 uyu mwedzi wechitatu unoyu ndo wapindira uyu wechipiri apindira uratova kuti mumwe akauya apa nhasi mumwe yamangwana panogona kutoya vese same day sekutoti uyu wandisingazivi anogona kuti tangei uyu oteera mashure achiteera mashure anotogona kusvikopo kutoti ndianabva pano asi ndongomutaiva zvauri kungoona ndiri ndega hapana umwe munhu ari kupinda pano tinototaura tinotochinjana mashoko asi uyu munhu akafa saka ndo dambudziko randisvitsa pano achitanga iye wenyu wamaifambidzana nayo zuva rekutanga pazvakatanga kuitika muchiri kurirangarira zuva rekutanga akasvika zveshuwa ini ndaita sekuti ndiri kurota ndichinopepuka ndakati kurota ndakauta ndofunga mazuva 3 mana ndichingoti kufunga umwe wangu ndokurota kufunga umwe wangu asi nekuzofamba kwenguva ndakatanga kudzidza kuona kuti aiwa ichi chinhu ichika ichi chinhu chiri kutoitika musi nenguva hakusisiri kurota chinhu chiri kuitika nekuti kana kumuka ndotonga ndakanyorora okay pakatanga conversation mati anotouya ovhura dhoo opinda mubva mataura nyaya sort of achitanga kuuya maakona kuti hadzisisiri hope zvinhu izvi zvinenge zviri kutonyatsoitika mukati mekurarama kwangu conversation kana muchiri kurangarira yamakatanga kutaura naye ndiye kuti chii patakatanga kuchinjana manzwi ini semunhu anga akutya infact handiramudaira musi uyu akati chii kana muchiri akasvika akati iye shamwari ndanga ndakusuwa mabasa edu aya achatisiisa nevakadzi ubva ndatomutambirawo asi sekani kakutya keke handina kugona kuti ndinzwiso ndikurota ndiri kudii saka handina kumudaira akangosvika most of the time tosvika ndakatorara akangosvikawo achipinda machira achimuka achienda zvino nekufamba kwenguva mukuchinjana mashoko mimi saka wokufunga rini tichaenda rini ndoenda kutora rini tiende tese kumusha kupi kupi saka indi nechizongopindura nchiti aiwa kumusha tichadini tichaenda pari zvino izvi ndofunga kumboona vana semunhu ndine vana vangu vandinavo ndikagadziridza zvevana tichaita se tichaenda hamuna here pamakamba mubvunza kuti paconversation kuti iwe shamwari iwewe sekuziva kwandine chawakafa chauri kuda ndinotya ndinototya kuti ndisvike ipapo munoti wasvika ipapo saka ndandichiti inini sekuru akandibatsira maybe ndinenda kugona kumubvunzawo mibvunzo yangu yandinayo munhu uyu mati chizvarwa chekuzambia pane hama yake imwe chete kana yamaiziva saka makanzwa sekuti taingofambidzanawo sevanhu
Ngozwa zvazvinoita. Sevana wakuru. Tasatashwa pa stage yekuti. Tasatashwa pa stage yekuti tatati zvedu akusvika umba kwedu kumuri. Inonda yenda kwavo ndanooneswa ayo. Taingofamba munhu aindibatsirawo mukukurusa kwangu nekutakura zvinhu zvangu transport. Akashaya akarwara akaita tsaona chii chakaitika kune shamwari? Akaita tsaona. Akaitikira kupi? Tsaona yakaitikira kuRusaka. Okay. Ndibva mazonzwa nevamwe. Ikoko. Yaitikira ikoko semunhu anga ari pamhepo. Ndakazotanga kutarisawo ndani time ndichiona tisina communication. Ndakazotanga kuchekawo mazvinana Facebook. Ndakatanga kuonawo mastatements akandipa kunzwisisa kuti munhu uyu hapasina because vanhu aingokanda mameseji aikunyaradza nekurwadziwa nekudii nekudii. Ndopandakazotoona kuti aiwa munhu wangu hakuchisina. Saka semunhuwo wekuti ndasina kuenda pamba pake kunochemawo kana kudii handina kukwanisa kuti ndidaro. Makambori dambudziko iri parakatanga kuti mungonzwawo kuti munhu chiri kuita kuti chikonzero chiri kuti adzoke mukati meupenyu hwangu chi? Ndochandisvitsa pano nhasi. Ndo zuva rekutanga kuuya panapa. Notenda. Achiri mupenyu mushakabwa. Semunhu wamaifambidzana naye. Hamuna mbonzwa here mafambiro aiita kana kuti maideas aikupai mukutsvaga kuti inini ndinogona kuenda kwasekuru achapola ndinopiwa mishonga yangu yakadai so yekuti basa mangu muzvinhu zvangu zvitese zvifambe zvakanaka? Iye zvake akanga asina kundijingisira kuti anofamba sei. Asi chaingondisimbisa ndechongoti iwewe kana uine chinhu chako chauda kutransporta nometa chiri kubva haufa. Haubatirwe chinhu chako hauite sei. Taura neni zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka. Zvekuti iye aizodii ndinganyepi. Haana kunditsanangurira. Ko imimiwo hamuna here mamunofambawo mamunofungidzira kuti godoboroyoka aivana vakandipa mishonga yavo chasi yakundipandukira yakumutsa vashakapo? Kungobvunzana kungofungidzira asati adzokera zvidi kuna sekuru. Handina pandakufungidzira. Pandakufungidzira handiti. Aiwa, tinotenda sekuru. Zvanzi nemuzukuru wenyu shamwari yangu yandaifamba naye, yandaifambidzana naye. Vamwe vanogona kuti mukomana wake, vamwe vanogona kuti chikomba chake, vamwe vanogona kutongoti murume wangu nekuti taifambidzana. Hanzi ari kudzoka. Vachitotaura naye vachitoita bonde. Dambudziko iri riri kubva nekupi uye richikonzerwa nei? Ndosaka tataura kuti isusu tadzoka kubva kumusha. Mwari vanotipa key kana kuti vadzimu vakatipa key yokuti tifambe naye zvakanaka. Munoona mukoma tikutaura nyaya yemusikana uyu. Kazhinji kana vanhu vachibatsiriwa havakwanise kubudira nyaya yawo, anoda iwe utaure ndiwe. So musikana uyu ari kutaura kuti murume akuzoka adzoke manga manga. Nokuti munhu anotevera zvinhu zvake. 2 iwewe zvawakaita muupenyu wako iwewe zvinokushupa. Zvakafanana nemwana uyu. Business waita business rake mushi. But chashupa chakuti iwewe pakuita business kwako wafamba 2-3. Asi pano muri kumubvunza ari kuramba yeti? Haana kuramba. Angoti handina. Hata hana. Saka isusu tinotaura kuti pana pakana takagara pana. Noti tinenge chitarisa girasi iri rinotiudza kuti mwana uyu akatsika nzira 3-4-5. Kabanga tiri kunyepa, but inini ndikatarisa girasi rangu iri ndikuziva kuti uyu akafamba. Ndosaka sekuti isu tauya kwamuri manje. Imochituza zvamuri kuona pagirazi isozenza kunzwa kwari iye ndiyo patazoti manje ndo paanenge akuramba manje. Kuti azvatowana sekuru zvezvi apa kunyepa apa kunyepa apa kunyepa. Tudze mafambiro akaita wana. Inini handitaure zvokunzenga nekuti Mwari vanonditendera kuti ndiite chinhu chakanaka. Nyangwe ndiri chirema chemakumbo vamwe atachapola pamwe vachapola vaonongeka eti. Asi uyu musikana uyu Allah vachindiudza panapa ndikumutarisa eti ane nshonga. Wanzwisisa?
kuti mulume afe uyu akaita dambudziko 1 nokuti uyu aifana kunzwisisa nokuti akasakana uyu ane mukho mukulu mukomana wake waidana naye angane mukho wake mukulu eti saka uyu akaudziwa kuti ichi achitenderewe kana wapinda murori amuitire bonde motikari yapetu uyu akavuma kuitira bonde mpetu eti 1 eti ka murori anekuda kokuti ati ndini cross border ndini beki mukuliona beki linenge langa line shonga wayene kabanga ulimo futi 2 iye pachake uyu nsikano akatemererwa nyola 1 2 nsikana uyu ananshonga chitumwa mwamvisisa so mulume wake wakalala naye iyeyu ananshonga mchuno ngati Allah vachinduudza chakanaka mshonga wake uyu anofana kuusiya ndokuti kuluma sana timpe shonga uyu mwana business lese mshonga wake kana alright ndisi kuti ndikuda kunyepa nayo nzukulu auna mshonga chitumwa chakuti kana kuli kumadeko unotola mshonga wako waishandisa uchipukuta kumalo ko bisika kana tichiti kumalo ko bisika nditi inzvimbo inoyera anditi kana kuti wewe ukalala mulume kuti akude wewe kuti anzwisise kuti wewe nekusimba kwako miri ukunzunzuna ukubatika auna mshonga wako ndikuona mankhwala yauli nayo wewe mchuno mankhwala amene yanduza nepa na pamshonga wako kunduza kuti wewe wakasungirira mchuno mankhwala amene ali ndi nkanda isusu tinoti chuma muze ngatasandesesa ndofunga wanziza mazvinzwa ere zvatawana sekuru alright titange pano kutanga sekuru vati chekutanga ndechekuti iwewe wakafamba ukatopuwa mushonga wekuti aufanira kuita bonde mumota pane petrol hongu kana kwete ndizvozvo chechipiri sekuru vari kuti une dumwa raunaro raunofamba naro mubheki zvichida ndere business pamwe aminoti rinenge richiita basa rei unaro ndine mafuta ndozora kana ndiri kumba ndamasiya apa chuma chauri kutaura ndinacho ndine chuma chemuhuro nechemushungu ndinacho chimbotudzawo isusu sekuru achiteera timbozwa kuti ane zinga achinyema pakati penyu mututuru ndiya ndechei chuma ichi chemuchuno nechemuhuro chuno chuma ndakangonzi chimwe chainzi ndine zvemumusha zvandakatokora zvepamiri pangu ndochemuhuro chemuchuno ichi ndakanzi ndechekudzikamiswa uchuno kuvawo mukadzi pane vamwe alright pamishonga yebusiness yawakapiwa ndeipi pabusiness handizivi kana zviri attachedwo kuzvinhu zvandakapiwa nekuti hazvina kunyatsa kutsanangurwa kupatsanurwa kana zviri pazvinhuwo zvekuti mafuta andakapiwa ekuzora iwayo kana pazvuma nekuti ndo zvinhu zvandakabatiswa zvinobatika munhu wana akaupa abatanzvadzi alright zvezvichuma tombozvinzwa kuti pamwe ndezvemusha menyu nenecklace tombozwa kuti pamwe ndezvekutiwo varume titese handiwazvona ko mafuta ndei mafuta ndo andakanzi ndinozora ndizvozvo mafuta ndinoda kuenda kubasa nekwese kwandichienda kutsvaga mari kuti aite sei anzi anovhurawo nzira handiti sekuru ndalankhula kuti mchuno make uyu mune nshonga ati kuseni kwega yeti anotola ruoko lake risati rabata kana chikafu kana chii anopukusa eti kuzolera chuma achitaula saka uyu nasi ari kunyala mbichana mirai papo sekuru kana yakusvika nguva yekupona kunyara kunosara pasi kusara panze nekuti munhu ada kupona ndiye kwete imimi kwete inini kwete kana mbuya vakagara handiti vanzvadzi sekuru ari kunyimba here aiwa handisi kupikisana nasekuru sekuru zvavakutaura ichokwadi alright saka munenge ndezvei mhiko idzi dzamuri kuita dzekuti zatowana sekuti munobata mupukuta muchiuno muchitaura
mune mutazvo muchamenyere kuti kombererai vana vangu nana sekuru vangu nana mune muchiteketera kuti chi masango ngaavhurike ndaakubuda zvandinobata zviendeke nekuti sekuti pandiri kutaura kuti kubva kushaya kwaitawe ndichitanga kusangana Bonde nemunhu wandisi kuziva zvinhu zvangu zvakatanga kuita down saka handisi kunzwisisa kuti zviri pazvinhu zvandakabata here kana kuti ko uyu mumwe chitowa ari kuya hamusati hamunambira mambomuona mukati muupenyu hamuzivi paanoya anobhihevha semawira anoita wenyu wamaizasa kudharero uyu ndinotorwisana naye ndanenge achitaura kuti language yake haina kuswatuka kuita yamunonzwisisa yechishona handizivi kana murudzi handinzwisisa asi shona yeku isina kujeka yeye kuti Malawi muzivi Zambia handizivi Moscow handizivi asi iye pakurwisana anotaura kuti uri kutofanirwa you must submit aufanwa kuramba zvandoda zvandine ndichitaura zvese zvofanwa kuitika aufanwa kundiramba kana nchinge ndauya unofanwa kunditambira saka handisi kunzwisisa saka uyu hamusati mune muchirwisana naye hamusati makwanisa kutaurawo naye futi pamusaka pekutya kumubvunza kuti naiwe ndiwani uda kuti ndisubmite kuti zviite kuti iwewe zvizoita sei dambudziko hombe riri kuitika pakutaurana kwangu nemunhu ndinoita kutomerera fiye yekuti handizivi kuti shaya dzinobatwa nekutya here kana kuti but kuti ndichinjane haana kuita munhu mutumbi wekuti chimunhu chakati dzwi is a short man akangotiwo tinoti munhu nekuti anoya ari muchimiro chemunhu but tingati kana kuti ndo anonzi ana Zakeo mashodha aya asi murume akati tswikiti chakasimba zvekuti kana paanotaura iye voice rake ndinotonzwa kuremerwa kana kuti ndinomerera zvekuti imwe nguva ndinotozvitira kana waiti nekutya saka kuti pekupedzisira atozipedzisira atobata echibharo anotoita kundi pamwe ndinotosara ndichitorwara andibata kwete chibhalo uyu achisi chibhalo papiwa mushonga uyu mwana akaudziwa kuti mushonga wedu unoda ichi na ichi na ichi saka uyu ndiye muridzi uyu wafa uyu manje uyu munhu wazofa nekuda kwekurasika kwekuti iye akakanganisa zvake uyu akakanganisa zvake saka uyu murume uyu akaisa mhiko yokuti mumota mangu ndaigara ndine mukadzi mushonga wake unotaura kuti saka mushonga wake pakubuda kwakaita unotsvaga uyu saka uyu murume anouya achinga uyu saka uyu kuti achene mwana uyu achene anofanira kubvisa mishonga yese chuma chechi akuna mzimu akapiwa uyu musikana akanosvaga eti vakanosvaga achinyeperewa nevanhu akamupa kuti takupa mzimu wenjuzu hakuna njuzu yakapiwa alhamdulillah iyi ndio njuzu yekutenga yakapiwa so nasi njuzu yeyi yakanyeperewa nang'anga wake kana kuti sing'anga kana kuti ndichii akamunyepera ndiye wamupa chimudzimu chakuti nasi alhamdulillah ari kulaliwa nemunhu akafa akulaliwa nemunhu waasingazive ndeziri pane mwana uyu saka chitumwa chaanacho ichi ana chinacho achida kugala nacho 10 years 15 years murume yeye kana kaenda ng'anga 5 6 achiende nokuti chinhu chakakamisa nokuti mushonga wakatemererewa kupasi uku nechitumwa icho chaanacho nchuno nachitumwa icho chakanzanzi chemdzimu wokusvikira ndozvabatana saka zvaita pati chasara mbichana achaona iye achinyura mumvula achibhuruka but akanyeperewa kuti akapinde mumvula akaone kuti kabanga anonowana manjuzu achinyeperewa kuti chi njuzu dzemumvura chezikezi dzemadzimu yanosvikirwa nemanjuzu aya dziri kumudya nokuti ane ropo munoziva kuti sekuru sori apa ndaseka chaita kuti ndiseke sekuru kana nekuti nyaya dzevasikana vari kuenda kunotsvaka manjuzu tikusangana nadzo zvakawandisisa ndosaka ndaseka apa ndakati ndizvo zvakaitika ende ivo mozoona vantu dzangu sekutaura kwamaita havasinyatso tibudewo pachena so handi mazvona kuti vari kuti vane mudzimu wavakatasi wavaka ndezvekumudzimu yekumusha kwavo handiziva kuti ini ndimuri kunyebera kuti ivo vakatoenda pang'anga vachiti ini ndoda manjuzu ekushava akaenda achida mudzimu wekushava profita ng'anga ikamuudza kuti une mudzimu wemanjuzu so tikukusungirira chuma chakati
Mzimu wako kuti usitikiwe. Hakuna njuzu inotambiwa pasina abereki wake kana hama zake. Eti. Uyu akata zake egali 1. Saka mishonga naye michuma yanayo yese ndi yake uyu. Ndi mizimu yake iye. Yayimupa mali achita money change kabeki kaizala mala. Kuti akadiki aka. So money change wake uyu wapanduka. Mwamvera? So kazi wapanduka money change wapanduka. Nasi money change mukunzwisisa hakuna munhu asingade zvinhu angagale murume angagale mukadzi anoda zvinhu zvakupaso so miko yakapiwa kuti unofanira kupukutira daily yeti so uyu nechikomba chake vari murori ndopa vakapwanya uyu akaziziva kuti ndavhiringa yeti ndokumanya kuzokera kuno kuZimbabwe uyu murume akazokera kwake uyu aponya akasvikira kufa uyu asati afa uyu asi murume uyu ari kuti unofanira kundipa munhu akamupa mushonga akati iwe wakarasika paipai taifanira kunge uchidzoka uchindolipira mari iyi yawaipinda mukabhegi ndosaka kwauya murume ari kumupa komandi kuti iwe haundisise unofanira kuti undipe saka zvokuti uyu akaita zvokutamba anopedza muri nachitumwa chaanacho randa zinodzoka futi kwamurimi sekuru ari kuti imimi makaenda muchinotsvaga shaire njuzi reushava alright chimboti masvika ipa makasipoti chikunganga munhu wese anozviita vanhadzi kana takazvitarisa imimi handifunga kuti dai maida makainotsvaga chikwambo chinouraya mhuri handiti vari vanozviita kuti ndite mari ndofanira kuuraya mai baba munin'ina vana kana chichi aya imimi makaita zvokunoti aiwa ndoda zvangu inini zvinoita kuti mari yangu itese ndiwane pfuma handiti zvamakaita tanangureva makaenda makanoti chikunganga yakakubatsa ndiye muno muZimbabwe kana ndiye kuZambia kwamutoko masvika makasikuti chi masvika mudariro sedare ratinaro nhasi nasekuru achapolamo ndasvika kuna mbuya ndakasvikotsanangura ndikati inini ndakatsanangura basa rangu nekuti zvinhu zvazvisiri kunyatsondiitirawo zvakanaka basa renyu rechicross border nekuchinja mari ndobva ndatsanangura ndikati basa rangu rakamira soso asi mazuva ano zvinhu zvakandiomera zvinhu hazvisi kufamba hazvisi kuita ndoda kubatsirwa kuti nditi sekuti ndinoti simkei ndo pavakanditi aiwa zvidiko asi unozviziva here kuti iwewe izvi uri kutsvaga asi mumusha iwewe une chemumusha chaunacho ndikati inini handisandazvifambira handisandazvitsvaga ndo pavakati oraiti hazvina mhosva izvi tokubatsira zvako ndo pavakandipa chimwe chuma zveshuwa chekutaura nasekuru chekupukutira ichi nemushonga vari kutaura mafuta ekuzorera vakati ndezvekubasa vachizonondipa ichi ndakati ko ichi chachipi chemuhoro zvikanzi chinhu chemumusha ndomutsanangurira wavakandiita wavakandiita asi chinangwa changu chachiri chekuti zvinhu zvangu zviendeke vakanondibvunza kuti zveshuwa zvinhu uri kuzvida iwewe uri kuda here kuti pakubatsirika kwako kuti zvinhu zvikufambire une masacrifice auri kuda kuita here kamuchini ndakangoti because vakanipa maoptions akakatowandei kusanganisira zviri kutaurwa nasekuru zvekuti handifanirwa kusangana nemurume mumota handifanirwa kungosangana nemurume zvemusi iwoyo ndotosangana naye nezvimwe zvakawanda zvavakataura inini ndobva ndati aiwa ina handii zvinhu zvinoafekta chi kumhuri kwangu inini ndinoda zvinhu zvekuti inini kana paine chaipa chinowanani vana vangu ngachisiya vabereki vangu vakoma vanin'ina dzinza rangu ndinoda chinhu chinonanga ini kana zviri zvokuti zvazosvika pakuti zvinditore zvitore ani inini ndosarudza yangu yandakaita handi pamhiko dakuza pamhiko dzamakapiwa ndambuya ndisekuru vangu vari mbuya ambuya wakamutokwa mhiko dzavakakupai pamaita matara dzakanga dziri dzekuti chini ndazwaiye kuti hwani musarara nemukomana murume mumota sarare nemurume mumota sarare nekungoti munhu ndeipi zviri sei handi ikabho ndoimwe yacho then kozoita imwe yekuti ndikawana mari handifanirwi kungomwaya mari kupa vanhu vasinei neni zvezvo zvekuti kana kuti ndawana bofu ndoripa mari ndawana ari kukumbira mubhazi ndomupa mari ndozvimwe zvacho n'anga yemakainzwa nani musataura renyu zita mabasa ikoko kunoto nevamwe vaenda ikoko
akatondudzwa wangatobvawo ipopo vava vasikana vakati vangu vangu vakati wandei zvaitofaya zvaitovaitirawo. imi pamakaenda kuna mbuya makutanga kushandisa mishonga yavo nemafuta avo nemhiko dzavo bhizinesi renyu rakatosumukirawo? Aiwa ndakatomboitawo munhu aivere mboo kana kumhuri kana pandaigarawo ndakachinja upenyu hwangu zvakatombondinakira. Zvakandichinjira zvekuti zvakazoti tanga kudonha pakashaya mumwe wenyama pandakatanga kuita zvemumota izvi nekuti umwe wangu zvinhu zvanga asinganzwisi kuti inini ndimutsanangurire kuti aiwa zvatifanirwa kuita ndachaindopataura sei kana taigona kuti takati ngatipake mota tinotsvaga pekurara iye aitaura kuti aiwa tichiwesta mari ndizvozvo handine mubhedha tina zvese zvirimo chekudya tinongonotsvaga kana tada kubika pekubikira paripo mubhedha wedu and everything tinazvo mota so tinowestirei mari saka kuti inini ndiudze umwe wangu manje kuti zvinhu izvi kusaidi kwangu inini hazviiti zvakandiomera kana ukwanisa kuti ndimudire pachena ndodambudziko rakaitika. Saka zvatanga kuitika hanzi nasekuru makamhanya chicha makadzoka kuZimbabwe makanoita sei maona kuti machikora miri? Inini ndakazonozesa kuti tirambe tichiita izvi ndopandakangomutisira zvinhu zvangu ndakati iwo sara uchiita sei uchiteera ndafonerwa kumba kwaita nhamo apa ndaitonyepa kuti tiwane kungoparadzana kana tisangana tozoonana kupi kunokumba toita zvekumba ndo madzokera ndakaita kwaiti uri kutiza nchitirai kuavoida kusangana mota kwakuitika. Saka makazodzokera kuna mbuya unoti ambuya ndakasangana nemunhu mumota? Kuna mbuya ndakaenda asi vakanditi panonetsa nekuti zvandinoenda tara inini ndatara saka dambudziko handichagoni kuziva kuti ndokubatsira sei nekuti chinhu chatine chitofanwa kuti kana tawirirana iwe neni ndosarudzo yawakaita patiyata tine mamwe maoptions ukati zvakakurerukira ndeizvi wazvitadza futi saka inini handichina chimwe chandichafunga kana kuziva kuti ndoita sei handichakwanisa ndo zvakanetsa kuna mbuya. Pamakadzokera kuna mbuya hapana changa chati chanetsa mukati meupenyu hwenyu? Panguva iyoyo hapana changa chati chaitika ndakangotraya kuti pamwe sechinhu chandoziva kugara kwese kuti ukachikora muko zvine makwenzi saka ndakada kuti nditangire makwenzi zangu but zvakanoshaya basa ndakatomboti garei zvichiita kunge everything is okay but zvakazotanga kuuya ndakatanga kufona kuna mbuya vaivai futi foni yaidairwa neumwe wataiziva mukadzi wavaishanda naye aitaura kuti ndakatenda kutaura nambuya aitaura kuti mbuya havapo mbuya vakati mima muchafanirwa kubatsirwa kunoku mafanirwa kutsvaga kumwe kwekunobatsirwa vakutondipa hameno madirection ekumozambika vaindipa but inini zvinhu zvekuti handikuzive nekuomerwa kwandiri mazuva ano handikwanise kusvika. Apa chakaita kuti muzofona kuna mbuya ndo here zvikuitika izvi zvekuti mushakabva mbuya? Ndakuda kutaura kuti mbuya ndakusangana nedambudziko iri vakundiavoida iwo handitokwanisa kutaura navo chero munhu akaenda pavari wandotaura naye vakati mbuya muzukuru wenyuwe vanotaura kuti muudzi zvakati ndechitonzwa vari kubackground zvekutoti vane vachiramba kutaura naye. Pavasikana vekubasa vakakuratidzai vakaenda ikoko ivo vachiri kudzokera zvavo ikoko? Ndisingazozivi zvangu but mabasa varipo zvinhu zvavo handina wandati ndaona tane complain sofa. Makambobuda nepachena sevakomana senge mataurira ndoita nyaya dzebhora kuti inini pandakaenda kwambuya wavo yangu mhiko ndeyekuti ABCD uyowo bhati yangu ndeyakadai so uyowo bhati yangu ndeyakadai so kuti makaona kuti ini neyangu newe dzakafanana pamachoices pane akachuza inenge yenyu. Munoona zvazvinoita manje panyaya dzakadai kuti munhu unonyatsove open chaiko kuti inini ndakati Mwari torai baba wangu munhu haazotaura anongoti hapana anojekesa kuti munhu akasarudza zvipi zvakafanana neni nanhau ndakamboudzwawo kuti ndechingoti mbuya ndizvo kuti uzotaurawo kuti inini ndakanzi ufanirwa kupfeka bhutsu kupfeka slippers chete pavamwe hazvitauriki but munogona kungoona kuti umwe wangu mazuva ano haasi kufarira kupfeka chiti bhutsu
ngozvibatanidzawo nekuzivanawo kwedu pakufamba kwedu kuti vanenge vakadi vakasarudzawo izvozvo. Ambuya vachikupai mishonga ine mhiko vakakuudza here kuti kana ukatyora hazvizogadzirisika sekuzotsanangurira kwavakaita pamakazoenda makada kuti ambuya ndatyora mhiko zvinozviita sei? Ndopavakabva kuti inini kana ndatara hazviti ndizotaranura muri ikoko mutare iroro vakambokuudza here kuti izvi ndizvo zvazvinozoita pamberi avo? Havana kutsanangura sekudaro. Mbuya vakangotaura kuti vakangoti sarudza chinokurerukira ndobva vaisa maoptions avo. Havana kuzotsanangura kuti ukachitadza chichazodai. Vakangoti sarudza chinhu chaunoziva kuti iwewe hachikunetse kuzoita sei kuzochiteera. Chaunoziva kuti zvishuwa chero zvikarwadza zvikarema zvikaoma unochita sei unoshingirira kupusha through. Havana kuzotsanangura kuti zvine zvinozoya kumashure. Zvekutoti kudzokera kwandakaita kwakatova kuvhunduka kwangu kuti izvi ndo zvandakanzi ndifanira kuita zvandaita panapa. Rega ndite sei ndimhanye inotaura kuti ndo zvandaita. Ndazosvika mando pakati handichinawo zvandogona kubatsira nazvo. Alright. Tichifamba mberi nedare tiri muno manje sekuru vakazokuudza kuti tiite zvakati kana ini ndichiripo ndoda kuti mubvunze kuti sekuru kwandakambofamba kwamutoko zvakazodaiso ndapiwa mishonga izvi nezvi ndakurara nemushakavo imimi zvamakundipa mishonga yenyu ndakazodai zvinoita sei handiti kuti mubva mana makaita sei makajekeserwa iwe sekuru obva watiudza kuti mishonga yavo yavari kukupai haina pamwe inozomutsa kana ave kumutsa 2 pamwe anozomutsa kana 5 handi mazvona nekuti yese mishonga ka zvamakaita kumakaenda mukanopiwa mishonga kunoku kana muchibatsirwa nasekuru munokupiwa mishonga chikumbiro changu ndechekuti kana muchipiwa bvunzisisai mishonga iyi pane ramangwana kuti sekuru wangu mandipa mishonga iyi kuti ndinodai so kana vakangoti kana ndakupa mishonga usazodai so handiti ibva mabvunza sekuru muri kuripa mishonga kuti makapiwa mishonga kuti musanorara mumota pamwe sekuru panapa achakupai mishonga kuti musanorara mumba sekuru achakupai mishonga kuti musabude panze nemoto ndingopa zvangu semenzaniso imimi ibva mabvunza kuti sekuru ndakazobuda nemoto mumba sekuru ndakazoita bonde nemunhu pamubhedha mangwana zvinozoita sei handiti sekuru ndabenge chitaura nyaya ndaziva ndidzoke kwamuri ndinzwewo kuti zvakamira sei pane here pasi apari zvino pane zvimwe zvatimbotitsanangurira pakutanga ndo paida kusiya ndosaka isusu tapinda tiri nchiki kuti kouya ada kuti nzvenga muno titaure chinhu chisipo asi chinhu chakakosha ndechekuti zvumwa zvakasiya apa zviuye ndiro iyo chuma chemudzimu wacho akapiwa kunyepa uyu chiuye umu neichocho chacho chaishandisa china mukho wacho ichocho chiuye umu 2 apedza izvozvo asikana vamupale nyora zake kutoiletu isusu hatisi topala tinotora mishonga chete ana mbuya vari kumatare uko kuseri uko ndo anopinda naye oenda naye mutoilet kana chienda naye muspare room womugeza nyora dzodzodzo kuita kuti murume uyu tida kuti timumise 3 days zisati zakwana. Alright, so musati madani ndasina kuzobvunza vata nyora makatemerwa dzechitata pasiyeba zvandambotaura kuti ndakangoti nekuda kubatsirwa kuti ndinzochi mukadziwo pane vamwe vakadzi ndo pakunzi nyora idzi dzinogona kuita gwezvo dzinoitawo kuti miri umire semunhukadzi ndokutemerwa kwandakadziita. Okay. Alright, so vazobatsanangura takata pasiyeba vachida ndasina kuziva kuti pane nyora futi zvakati. Saka gwezo munoziva chinonzi gweza? Gweza ndio unonzi nkoka kuunganidza chete kungokokwa chete kana usingade asi mali yako nemuhomu unonzwa mali yako chikunyeredza ndio gweza ukangomuguma chete nyanga ali mkombi wakutoti sisi makadi aiyai ukaona uchifimba mkadzi mkombi bvunza umtarisa anditi mukuona zvarizvi pikicha yake ndi yake iyoyo achinje face yake abudu kubuda pa face anenge achita so nokuti chinoita chijairira ukajaira kufamba wakadai so unoramba wakadai saka apa ati akataura ongoita so ndichana varume gweza iye vakuteera mudungwe murume anotadza kuziva kuti chi mani change ongoya mai ndido chinji udzwe kufuna mai ndido wani munhu anchinje vanhu 100 vamane 0 nakuda kokuti atemerera nshonga 1 apukutira 2
chitumwa chilimo muuro che njuziye njuziye achasi njuzu ndo saka likuti nasi pane karume kari kuuye anditi akapiwa ere mzimu akasamuuro anditi angasingazive pesa wafumula mishonga ndo saka karume kai kabudikira kari kutaura nasi kuti handisi kuona saka isusu tikuti karume kako ngakadzokere kwambuya wake anditi uyu asare mzimu hapana mandisizi pane manjuzu yekutenga ndezvekutenga saka kana zvinhu zvekutenga dai yongori mudzimu waidzinga ichi saka uya hana ngabvise zvuma zuye titore vazukuru vapise zvuma izvi handiti wobvisa chiri muchiuno handiti isu hatina basa nazvo kuzviona asi anoenda kuna nambuya zvemudzimu ngaise umo mune tsono zvipinde zvuma umo nokuti muno mudare machapo adarike ntanda atidarikise ntanda panapa kuti adzokere nezvuma zvake iyai ndanzwa yachiti hanzi mafuta andasiya kana asinganyatsokanganisa kana panga pachiri pekutanga mafuta mawayana ere kandi masiya wanje mafuta andina kufamba nawo kosei nhasasa pamwe ndokutopusiswawo nezvinondinetsa handi mungondidzidzisa nevamwe panyaya yekukwezva apa mune muchikwezva varume vane mari kuti kana kuti vanotenga makastoma here anenge achitenga zviri pamuri kana kuti nesuwo kuti tikutsvetsvei gwezva anenge richigwezva chiya rataura sekuri gwezva ndofunga ndo zvinongoda sekuti mushonga werake anotine sekuri ndizvozvo hatiti lake zvingagone kurerukira kunzwa munhu wese unoita lake pazvese zvakwauriwewo kusadza kuti ichi ndinoda ichi handidi zvakafanana sekubasa ikoko unoitawo mhene dzakawanda pakufambawo semunhukadziwo unosanganawo nevarume wakawanda choice ndeyako tingangoti ilaki munoziva kushanda kumushonga handiti right sekuru mati muzukuru anobatsirika sei mushonga wake uripo asi chekutanga kusarida zvuma zvanazvo izvo zviri mubegi izvo nezvenchuno zviuye mugati mundiro tomupa mushonga wogeza 4 days achigeza ari kumba kwake murume iyeyo haauye tichamushandisira mushonga wedu unoita kuti iye panopera 4 days kana 5 days anofanira kudzoka otati asekuru ndadzoka murume uyu ari kuuya here kana kuti asi kana akarega kuuya nhasi akarara mangwana anofanira kufona sekuru murume uyu haasi kuuya kana kuti vauya vamira apo vakamurara tati sekuru vauya vandirara inini handimire kumushandira nokuti chandinoda kuti iye apone nokuti zvinhu izvi akazviita saka akageza nhasi free time toziva kuti protection miri wake wakunhuhwira mushonga wachapola hakuna chinhu chinofanira kumuvata nokuti akaramba achivatiwa isusu tamugezesa mutandangozi musungwaro inochenula aiwa tingaite mapleiwa akageza mutandangozi ichenula mushonga uyu zvitumwa zvose zvinopera izvo zvitumwa zvokuti zanzi akatemererwa nyora asi kana anofudza tine mushonga unoita se mushonga watinawo chikaranga chedu isusu achitaura achipedza kumupala nyora vakuzora mafuta kuti zvisaita se zvisafamba saka ava vanga vachiuya ava vaiteera izvi kazvinhu zvavo saka tikadzima magesi yokuti chinhu chiye chikauya kwauri uyu tikadzima magesi achichamubata nokuti zvanga zvichimubata zvacho zvaita se paisvikira zvacho zvacheche hazvichasvika saka tinomupa mhiko wekuti asabatiwe hatimupe mhiko yaanga akapiwa kuti haufanira kulala papeturu kana pachii anofanira kumuka kana usiku kuenda kutoilet anofanira kumuka kana usiku kufamba muroad afanira kuti vanhu kana vanhu vachimuda nebusiness ngaamude apa olright akapiwa laki apa laki riye ramirira paroad akutsvaga futi rimwe rake achasvika kuuraya amai wake nababa waketu saka isusu hatisi kuda izvozvo tinoda kuti timuchenesi saka nhasi ari kuchena saka ambuya ava vekun'anga benya hazvizotaura here kuti taparadzwa uko uyu ambuya zvinhu zvakatoasarendera kare zvokuti kuti ambuya neuyu hapana ukama ambuya nezvinhu zvauyu zvikadzokera ambuya hapachisina ukama zvinhu zvauyu zvakapanduka kare handiti pachakanguya chikangogara neuyu chichirana neuyu zvakatopanduka saka isusu tikatora umwe tikanopisa tinotora kamushonga tonopisa
ndosaka takati tikunotora mushonga wokupisa zvimambala fanike izvozvo. Chitumwa chakatena basa nacho. Chitumwa kamuti kadiki diki so kana kamuti kemanga manga so kanongoita kadiki diki so. But chinopaduka. Okay. So iwo ambuya kwamtokwa vanenge vanobhadharisa mari yekutenga juice panguva yamakaenda iyo? Ndakanobhadhara pautanga ndakanobhadhara 800 kutenga mota pabeford. Pekutanga mabhadhara 800, kechipiri ndobva ndazoenda ndakunopedzisa account yanga yakasara 8 plus 5 12 1.2 ndibva mabva mapenzelana nambo. hazvo chikwereti ndandisina chikwereti na. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda sekuru. Tinovimba pane mashoko ero adautaura kuna sekuru. Chikumbiro changu chandinacho chikumbiro kuti sekuru ndokumbirawo mundibatsirawo nekuti ndakutotya kuti ndogona kufunga kuti ini ndakati chinouya chinoona ini but zvozopfuura ipapo zvinondibatira kumhuri kwangu kana kuvana vandakabereka. Ndinotya ndidi kuti zvisvike ipapo sekuru ndingokumbira kuti mundisunungurewo ndigone kusunungukawo kugara kana iri nhau yemurume yacho chaiyo sekuru ndowanawo murume wangu asina hurehwarehwa hwakanyanya. Ndochikumbiro changu. Saka iye zvino chamboya chakaona iwe? Chandiona zvarwa ndarwadziwa. Ndautya kuti zvinopfuura ipapo. Saka ndakati ndichinzwisisawo nekusangana nevanhu vaitaurawo nezvasekuru nekuterawo social media. Ndakati rega ndingoenda zvepana sekuru ndinodii futi. Apa yanga yangu ngoriska nhenowo zvazvaita nekuti ndaomera. Saka munhu uyu ano everyday vese vari 2 anogona kutomboti jambei ndeuyu wangu chaiyoyo. Uyu anotouya everyday mukomana wechidiki. Uyu anogona kungoita kana 3-4 days wodzoka zvekuti ari kubva kutrip ndonyaya dzanenge achitaura. Ndakamboenda kubasa makasara sei pano ndomasvikira ake. Aiwa, sekuru tazvinzwa zvataurwa nemuzukuru wenchumudza zvekuita. Isai chuma chako mugato wozobvisa chimwe chacho chiri muchiuno chinozoya nasikana kana wabvisa kutoilet. Zvachakatowanda sekuru. Ichi ndechemunhu, ichi ndochemuchiuno chinhasi handina hangu ndakachipfeka. Ndangoto zvandikuenda kudarira rakasiyana nerandakamboenda. Chise pachene apa ni apa. Chemudzimu kwachene bata so mushe chemudzimu icho. Uyo mudzimu wamanjuso. Uyo chibasa. Machiona chinopenya zinopenya. Alhamdulillah. Chisa mune tsono. Chimwe chisukuoneka mushe. Sa iri ndiyambuya wako paivapo vantu makanzenda unotenga waya nacho vaitori nazvo ipapo takangobhadhara ndakapiwa vantonesa agarazvo. Aiwa, pakanaka sekuru. Ameno ndimi munoona zvatingaone mashoko enyaya mungadewo kudzidzisa vazukuru ivo vari kutora mikwezva nemanjuzi aya. Ya, inini chandinotaura nchakuti zvinowanika kuvanhu. Nekuti kana ndisingaite mistake kana kuti kutadza mumwe nemumwe ataura kale musikana kuti uchienda kun'anga iwewe ndio unoenda nezvinhu zvako. Haana kutumiwa, akazviendera ega. Akatoziva kuti kun'anga kwandiri kuenda uku akatoudzwa nabi yake kuti kunoiti kune ichi neichi neichi. Saka akatoenda achitoziva kuti ambuya aru unosacrifice. Saka iye akati andisi kuda ambuya kuti musacrifice hama dzangu, ndoda kuti musacrifice inini. Saka asacrifice zvanakira chinhu wani chinhu chandifaza. Ndechekuti kushupika ashupika iye. Ndobvanza kurwadza anzwa iye. Kodai anga akasacrifice hama da akapedza hama. Ende azozunzwa tizikuita sei?
zikurwadza. Saka munhu kana uchienda kunganga zina zvauri kuendera uri kuda kuuraya hama unouraya chirudzii. Nokuti ukafunga kuti ndoda kuuraya hama ziya kuti nganga aitengeta hama yako iri mumba ukauraya nguva dzimwe nganga chinongoutora mushonga wacho nekukugezera nekukupa wotakura hama yako wakauraya nokuti nganga kune dzinozvigona izvozvo zvakuchekeresa. Saka uyu akasacrifice kuti miri wake uite mushe murume amfarire but pakangorasika padikidiki tuma panzwisisa kuti kungoti usarare nemurume muchinhu chesimbi. Iye akati akasingazika sekuti pamwe achasangana driver ya asakaudziwa kuti unofanira kuchengetedza miko yako unorara nemurume mumba. Saka motikari imba nokuti time adai akarara nemurume wake chikomba chake dachairara mumba sekukiyambuka kwakachaita bhodha mari yako yaiona every day nekugeza kwakwaita zvinhu zvake mishonga yake aiona every day mari yake yakachinjana yakasiyana siyana. Akayambuka bhodha yaZambia mari dzekuzambia dzasingamunetsi, akayambuka bhodha kuMalawi mari yake yanga isingamunetsi nekuti aiziva zvakachita. Dai vakapota chidanya muloji better nokuti zveiko kwaigamuchira mumba. Saka mushonga wake uyu wakabva wamira kunze ukati aiwa mari mandivharira kunze. Saka nhamo yake ndeyekuti njuzu yake njuzu ndiyo ikamukomana kafupi ndo njuzu yake anotenga iyo. Saka yakumutambudza njuzu yake. Alhamdulillah isusu tikuti njuzu yake regai tishande nayo tibvise njuzu yake. Nhasi tichamugezesa, nhasi aende kumba kwake achalala pana pa 3 days tichimugezesa mushonga. Tamugezesa mushonga iye achataura ega kuti sekuru nhasi but tingatizo iwa mambala uyo zorara apa ozopinda muno mudare muno anenge andidherera. Saka nhasi ndinotanga kushanda apa mwana zodhera wadzokera kasekuru iyayi akangoyambuka panapa zvotopera. Akangogeza panapa vanopaziva kuti ukageza mushonga wataura achapola kuti nditanda ngozi musunga waroyi nanchenula anoziziva zhinji kuti achapola mushonga unoyambuka. Tinotenda imi mazinge makutirewo moto futi nyatsoziva kuti makazvisacrifice kuti mhiko yangu ndiye kuti hapana kusangana newe zvakadai so pakadai. Chakanetsa ndechoti mwa wangu akatadza kunzwisa kuti wai ndiri kuramba ndakatombotraya hakuna here malogisi chichichichi but iye semunhu anga asingaziviwo kuti ndine zvangu zvinondirambidza kuita sei kudaro akaramba achipa pressure munongozoma wangu uzo hanzi yanga iri first time apa anenge ana maguchu kwakutandara zvedu kuti kana panhamo vanhu vanoseka kuitira isusu tine chivimbo chokuti munotoyambuka handi mazvona tosaka mwana taakutaura zvichiyasi tichiseka kuitira kuti patichazodzoka futi pa 3-4 days pautaura nasekura tida kuzonzwa change kuti kana akauya kana akataura zvi zvakazoitika. Shungu yangu ndiyekuti zvichida nemazuva masunungurwa futi nasekuru muzombofonera ambuya kwamutokwa ambuya ndandakungodzwa kuti makadii ndakudzati wandaira foni yenyu ameno kati rangonzwa ufunga kuti pamwe ndoda kuvanetsa sekuru vanenge vakusurungurai handiti kona kudaro ndoda kuti sekuru andisunungure ndozovafonera ndotaura kuti sekuru mbuya makaita basa ukada kwenyu kwakaonekwa handiti zvamu zvirikufamba handiti aiwa tinotenda